Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Books patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Muchadura chitsauko 4. Tavengwa anopisa guva. Kwakanga kwapera gore nemwedzi pamusoro kubvira nguva yakanga yafa Chipo, amai vaMuchadura. Vanhu vazhinji vakanga vatokanganwa kufa kwomukadzi uyu, asi kusiya kwemba yavaMashiri. Guva romukadzi uyu raiva munyasi mechuru chaiva pedyo nenzira yaibira kwavaMashiri kubva kumba kwaTavengwa. Tavengwa akadzoka kudanga kwaakanga aenda kundopfigira mombe. Akadzokako kumeso kwake kwati une une semunhu afirwa. Akasvika pamba akati surundundu akasvikopfuurira kuimba yokurara. Nechinguva chishomanana akabuda akabata bhachi mumaoko. Akatendeuka ndokudzosa musuwo achibva akiya. Hoyo! Akapinda munzira inoenda kuchitoro kwaJeki aiva nepurazi yakanga yakadimurana navo. Zuva zvino rakanga rati piriviri paakasvika pachitoro. Akawana chatopfigwa, vanhu vose vatoparara. Akasvikopfuurira achangoti pote Akati fambe fambe zvishomanana akabva asvika pakamba kakanga kakavakirwa kure nemba yomurungu. Mumba umu makabuda izwi dete dete romunhukadzi akanga achiimba zvinyoronyoro. Izwi rairatidza kuti aiva oga. Aiimba saamai vari kurezva mwana, zvichiratidza kuti pfungwa yake yaiva kure kure. Tavengwa akambomira achiteerera. Pakarepo akatora nhanho nhatu kana ina ndokubva dzamusvitsa pamusuwo wemba iyi. Akagogodza. Izwi raimba ndokubva ranyarara. Akapamhidzazve ndokudaidza zita reaiva mumba. Kudavirwa kwaakaitwa kwakaratidza kuti munhu uyu aiziva munhu akanga agogodza. Tavengwa akasairira musuwo ndokupinda. Kupinda kwaakaita meso akabva andokandwa kumhandara iyi. Aive nekumeso kwakachena kuti toto. Bvudzi rakanga rakakangwa huri upepe. Mwana akanga omedukira, miromo nemeso zvotamba tamba norufaro. Oh, mudiwa wangu, wauya! Izwi iri rakatonoita sokutsvetera paakapedzisira kutaura. Dhonzai chigaro icho mugare, nhasi ndaneta kwazvo, ndasera ndimire nebasa. Manheru ka mainini, maswera sei nhasi nemusoro? Ndasera zangu zishoma, ndafara kwazo uchiuya kuzondiona, ndinofunga wava nenzara, ndikuitire tii? Usatambure zvako, ndiri kuenda iye zvino, ndanga ndauya kuti ndizokuona nenyaya iya. Iri kunetsa zvikuru kwazvo, handidi kuti ndikubate kumeso, zvekare handidi kuti uzotambura. Tavengwa akanga achitaura akaisa musoro pasi, ainge ainyara kutarisana naye. Nkazana akanga achiti zvino twiriri kumeso, akanga agara zvino akatambarara rumwe ruoko rwakabata pasi. Chitarisa uone kuti takakanganisa. Vokumusha kwako havazivi kuti ndizvo zvawaita izvi. Vekwanguwo kuno kumusha havachazivi rokubata. Vanhu vose vemudunhu rino vava kuziva kuti wagara zvakaipa. Zvinhu zvave pachena hazvichagoni kuvanzika. Muchivanhu chedu tinotaura tichiti rine manyanga hariputirwe. Zvinotaura here kuti hauchada kundimarry? Nkazana akazotaura izvi ava kuratidza kutambudzika kukuru kwazvo. Kwete, handina kudaro. Ndiri kuda kunyatsokuzivisa zviri kuitika kuti ugare uchiziva. Unoziva kuti ini ndakambenge ndakaroora mukadzi akafa. Tavengwa akambomira kutaura zvishomanana achipukuta kumeso kwake. Vakamboti zii kunyarara vakatarisana. Akazoenderera mberi oti. Iwe unoziva nguva yaakazofa takanga tozivana kare. Asi zvino ndinoda kukubvunza mubvunzo muduku duku. Tavengwa akataura izvi akanyatsotsiga. Chaizvo unoda kuti ndiite sei? Iwe unoziva kuti hapana kwandingaende. Baba wangu akafa, mai asara kumusha. Ini ndakasiya chikoro kuti ndishande. Ini I can't do anything. Unoziva izvozvo. Nkazana akakanda juzi raakanga achiruka pachibhokisi chaiva seri kwake ndokutora maoko ake oatambanudza akabata mabvi. Izvo zvawava kutaura handichazvizivi, asi zvokukusiyawo handikanganisi. Iwe uri wangu, uchava wangu kusvikira ndaiswa muguva. Uri pamoyo pangu, uri rufaro rwangu, chido chemoyo wangu. Ndikaparadzana newe, kwangu kwava kutambura. Zvakare ndinenge ndakupa nhamo. Unofunga ndingakusiye munhamo dzakadai? Ndekupi kwandingawane mumwe ane chido sechako, runako serwako, ushingi sehwako? Iwe ndiwe wava amai vangu nemuchengeti wangu. Nkazana paakanzwa mazwi aya, akaita sekunyevenuka mwoyo ndokutanga kutaura mava mushure. Toita sei zino iwe baba wako ari kucha? Regera zvose kwandiri. Ndiri kunovaona usiku huno. Vakaenderera mberi vachinyeperana nenyaya iyi kuti voita zvipi. Uyuwo Nkazana akazotsvetera murume kuti aende kumba kuna baba naamai kuti anonyatsotaura navo kuti vabvume kuroora kwomwana wavo. Tavengwa akazoonekana naNkazana akatora tsvimbo yake ndokubuda achienda. Nkazana akamuperekedza kwechinhambwe chishomanana ndokuonekana zvakare nekachirungu kake. Ava munzira zvino onanga kumba kwababa vake. Tavengwa akaputirwazve nemhingamupinyi pamoyo pake. Zvinhu izvi zvakanga zvichimudya nokumunyengura mwoyo. Pfungwa yake yakamutora kure chose zvokuti akanga ongofamba zvake mwoyo usisimo muchipfuva. Akazopatika asvika pamba pababa vake akawana vachangopedza kudya. Zvino muchadura naMandidenha zvakanga zvichirwa nesadza zviri nechemberi kwemba pakapinda baba wavo. VaMashiri vakatanga kupopotera mwana pamusana pokuti akanga onyanya kufamba usiku. Vakanga vasingafariri kuti asvibirwe ari kudoro. Chakakugara chii mwana iwe? Vanhu havasisina kunaka mazuva ano. Hauzivi anokuda maunofamba umu. VaMandirunga vakatsinhira pakapedza murume wavo kutaura. Vakatora mukombe wakanga uri mudenhe rehupfu ndokuchera mvura muchirongo chakanga chakameduka kumuromo kwacho. Vakapfunda dama ndokukuchukudza mukanwa mavo. Vakatora munwe wavo ndokuuti mukanwa zho. Vakashosha mukanwa mavo kuti vabvise tsengwa rengwa dzakanga dzachiti momotere nemazino avo akadzoka onyanya kutarangana. Vakazoti vapedza ndokuodzvorera zvose muchoto nechemunyasi mepfiwa. Vakafamba zvakanaka vanga vafamba. Tavengwa akazobvunza pave paya nokuti nguva yose akanga anyerere zvake izvo akanga achipopoterwa. Zviripiko mwanangu? Kumajenyu kujenyu uku hapana chakanaka pano pamusha mwana. Vamunyai vako vakanodzokako vasisaone nzira vakabereka zvitsiga zvemoto. Madzitezvara ako aoma moyo Zano rokuita ndarishaya. Vakazopedzisa kutaura vakazunguza musoro zvino vazembera pachigaravakwati. Handina kuzvitaura kuti hapana chaanombonobura kuna Mandisema uku. Moyo wake wakashata. VaMandirunga vakapindura. Muchangoswerera nezvinhu zvisina namaturo kose. Kuti basa rifambe endai mundobvunzira mosiya Mandisema akazvigarira. Zvinhu izvi zvinogona kugadzirwa mwana akawana anomupa sadza. Kana varambisisa zvataurwa naamai Ndizvo zvandingaone kuti zvingafambise basa nokukurumidza. Tavengwa akatsinhira amai vake. Kana uno uri musha wenyu munogona kuita zvamunoda. Musha ndowangu haugone kunditonga. Kana zvirizvo zvamafurirana naamai vako ndinokuti pumarapa kaya kamina. Munotoda kundipfumbatisa bvunze remoto ndichiona. Moda kundipfaikira pamhande dzemuti ndigotadza kupfakanyika. Mandikaka mbira dzakondo kare. Ndakaputsa danga kuti mukadzi wako avigwe. Ndikambokumirira kuti pamusha pako pagadzirwe asi zvakandikona. Asi wondopisira mukadzi guva ndisingazive pamusana pei? Mwana ogara ari tsvimborume here nhai baba vaFungai? VaMandirunga vakada kuti vanunure mwana wavo vasingazivi kuti vave kuzviparamurira mukuze une mago. Ndirwo rwunofurira vana kuponda vakadzi. Ngarwubve pano pamusha pangu. Kakadzi kepi? Uri kufara kuti handichisina kwokupfakanyikira. Uri kufara kuti ndave kuvengana namadzitezvara angu. Makanganwa kuti ndakabva kwaMarwira ndakabereka tsvimbo ndichisakidzirwa imbwa mushure. Pari pamusana pako iwe nemwana wako munoramba makaomesa makotsi muchiramba kuudzwa. Vakambomira kwechinguva vachitura femo. Nhasi mozvironga makazvidii zvavakaramba kuuya kuzoparadza nhumbi dzomwana wavo? Imba unoigara wakadii midziyo nenhumbi dzake zvirimo mumba? N'anga dzapera here? Ndivo voga vanoziva makona here? VaMandirunga vakapindura pakare. Handina basa nemazipwetere-pwetero ako ini. Mukadzi iwe! Vakanongedzera kuna VaMandirunga nechimuti chavakazvuva muchoto. Ii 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 ndinokutekesha musoro. Une dhimoni here iwe? Mukati zvandiri kutaura zviri kupinda mumwoyo here? Danga ratakaisa kuti rukarwa rwutemwe rakatinhwa nani? Handiti richiri pano pamusha? Unoda mhosva yakadii? Vanhukadzi misoro yenyu yakatenderera zvikurukuru kwazvo. Kutukidzira ndiko kunei? Tibvirei apa, munoitawo sechindumurwa murume mukuru. VaMandirunga vakapopota vachikuchidzira huni muchoto. Kana zvinhu zvakukundai tendai kuti makundwa murege kuswerorurudza sechipwere. Hatidi munhu anotaura taura mano mano isu. Kuswera nokurara kwakaita pamusha pomwana wangu handiti akatya mwana wake angafume omupfukira. Akaregererei kumusiya takaona kuti chokwadi zvakamubaya. Mukadzi anongonotorwa madhonga achikuma. VaMandirunga vakatanga kugwedebudzana nehari dzavo. Tavengwa akanga ongobata rushaya agere pachigaravakwati. Pano pamusha pangu hazvifi zvakaitika. Makati mavatsvata vabvuma kutora danga rokutema rukarwa. Makati tivafumure muchinopisira guva romwana wavo, muchiita chishashaira changuruve kutiba nomuromo. Makati muri nyanzvi, muchindipinzira mhepo mumusha ndisingazivi, muchindisesa musana nomwana wako ndisingazivi. Ndikati ndawanawo hama dzangu nhasi mava kuita mhandu. Ini nokoko mondikwenyera gwenyera murutsoka. Munoti tisu vagoni. Chiitai tione kwamunosvika. Vanhu hamudi vanhu vanokuitirai zvakanaka. Dai muchitotenda kuti makawanira kune vanhu vakanaka. Munoita rufu rwomunhu rwokutamba narwo kanhi imi? Muchifungawo, VaMashiri vakambotora femo ndokutanga kugofa zvitsiga zvakanga zviri muchoto. Handinei neakafa zvake ini, ndotadza kudya sadza ndichiti nhai Chipo mwana waMarwira akafira pamusha pomwana wangu. Ndashaya basa zvangu, mwana wangu otadziswa kufara navamwe vake achinzi vakadzi avashaya munyika. Mwana ofa iri tsvimborume pamusana pokuti kudini? Wangu anoroora pasi achingopatsika chete tione zvinoitwa. Kana achipfuka ngaapapfuke tione. Mazuva aenda wani akangomuti favava muguva. Vana ndinavo muno mumba. Chandinotambura chii? Anouya kuzovatora ndiani? Vakatya kuvarera vachifunga kuti ndinozeza kurera vana. Vandakabereka ndakamborererwa nomunhu. Nhasi ndiwo wondodadirwa nomunhuwo zvake anofema. Mukadziwo zvake akaitawo seni. Apowo ndaramba. VaMandirunga vakanga vogogodza papfihwa nechimuti. Vashatirwa kuti mwana wavo odziviswa kuwana. VaMashiri vakamboramba vanyerere vachipunyaira nehasha. Zvino baba mukanditsungira, chinganake ipapa ndechipi? Tavengwa akazotaura mava mushure. Handina kukutsungira mwana, ndiwe woga namai vako vanenge vane chakavagara. Wazvipinza murufuse woga pamusana pokuteerera amai vako uchindivanza zvauri kuita. Ini kuchema kwandiri kuita uku pamusana pokuti ndinoziva kurwadza kwazvinoita. Ndinonzwa moyo kubaiwa ndichiona uchiwira muchoto ndakatarisa. Kana uchida rugare, musikana wako chimutumira kumusha kwake kuti ndidzokorore vachimuona achinekaidzana newe muno mumusha tiri kutamba zvedu nematope pasina mvura. Mwoyo wavo unorwadza nokuti mwoyo wevabereki haudi. Iwe uri kunzwa zviri kutaura amai vako muno mumba kuti havazivi kwavari kutaura. Zvavari kuita izvi kunyenyeredza kwomunhu akatadza. Chinzwa zvandinotaura ini baba vako. Mukadzi wako wochibva pano oenda kumusha kwake. Zvino ndikati aende ndinoziva kuti anogara kupi. Baba haana, amai akasiyana navo kare kare, haazivi kwavari. Vari kungoendawo namadhorobha, madzisekuru ake haavazivi. Nyangwe angave nemusha wake, havangambomutambiri aremara zvakadai. Izvi unotoziva zvako kuti nyaya ihuru. VaMashiri vakamubata muromo. Zvakanaka, wave kuona kuti imhosva dzatungamidzana idzi. Zvino wotanga kubura ipi? Dzose zvadzachiti chacha pameso pako. Tarisa uone. Zvino warundwa chiso nemiseve pamusana pomusakanzwa nokushereketa kwaamai vako. Dai wakandidzidzisa zvichiri zvitete, ndingadai ndakaziva rokubata. Zvino wakadzoka woita kupfungira mumwoyo uchinzi ifa uri rombe naamai vako. Zvino chizvitonga tione zvawati ndini ndinozvigona uchizvitatapurira zindevere risina rudzi, risina musha, risina hama paringavhumbame. Handidi kumuona achisvika pano pamusha pangu. Baba, chizivai kuti mwana ari pamurungu uyu. Varungu havadi kuchengeta musikana ane pamuviri pavasingazivi. Haachina nguva huru aripo pamusana pokuti pamuviri hapachagona kuvanzika kwenguva refu. Kubva pano achienda kumusha haambodi kuzvinzwa. Ari kutya kuti ndinomutiza. Zvino kuti ndimumanikidze ari iye mutungamiriri wenzira zvabva zvandiremera. Kana zvazoipa motondibatsira zvenyu kuti ndiwane pokumuisa. Mwana ndinomuda hapana zvandingamboita baba. Handigoni kumutanda nokuti ndini ndakamuremadza kana kumuramba nokuti ndiye akabata mwoyo wangu. Wave kutanga barika here? Imba ine muridzi anogara pai? Midziyo yose yakarongedzwa. Anomupa mvumo yokuita zvakadaro ndiani? Mutemo wekwaani wakadaro? Chauri kuvavarira chii mwana wangu Tavengwa? Kana wafunga kubata mabasa akadaro pano pamusha pangu wochisuduruka zvako. Pamusana pokuti waramba kunditeerera nenzira yaamai vako vanokurunzira kubata matakanana akaipisisa zvakadai. Panguva yaitaura VaMashiri iyi, VaMandirunga vakanga vakatsikitsira zvavo sevasina hanyn'a nazvo. VaMashiri vakaenderera mberi, Panowo kwete, handidi. Tavengwa akatambura zvikuru. Uku baba vake vakanga vamuomera. Nokuku akanga otya kuparadza upenyu hwaNkazana, musikana wake. Naizvozvo, mumazuva akatevera, vakaramba vofambidzana zvavo naNkazana. Mumagumo, Akazobudiswa pabasa, kwokumuisa akakushaya. Akamboedza kuti amudzosere kumusha kwake. Nkazana akati chavanjanja kuramba. Panyaya dzakadai, vanasikana vane nzira dzavo dzisingazivikanwi navanhurume. Akatanga kuuya paduku napaduku. Nhasi auya, mangwana agara. Nhasi aswerako, Mangwana oedzesako. Akazoguma nokurarako. Pakupedzisira mwana akasunga nhumbi dzake ndokunodziti zhoo pamusuwo paVaMashiri. Ungatande here ava mumba mako iwe uchiziva zvako kuti ndiwe wakamuremadza? Ungamutorere demo here uriwe wakabata moyo wake noupenyu hwake? VaMashiri vakangotarisana meso, muromo ndokuzvinyarara. Asi mumoyo mavo vakanga vave mvemve nokutambura. Hope vakanga vasingadziwani nokufunga. Vakanga vorara vakachonjomara, voita wezizi. Ndatenda nekuteerera kwenyu.